Nekuti chii? Ndaka ina ndikumbire munhu. Ah, makunyeba uyu. Ndakambokumbira mugwewe. Aiwa, unokumbira munhu. Atomboda. Ini usati wandikumbira. Kuda unokumbira. Vanhu vando vanhu vanhu vanondikumbidza navo ka. Ndoziva kuti vanotenga mogo. Saka- Kwete kugara nemunhu anongokumbira chete. Aiwa angamboita kutsvaga munyati Aiwa yokutenga mogo. tati saka iwo. Araiti kuda pahongo wake. Eh, eh. Panga vakumbidzane pamwe Aiwa, zvitozvemuedza. pano. Hatiputidzane chete. Iye anobhema Everest. Iyi Pacific. Ndakapiwa mogo. Asi kunyimwana Ya- munhu akutora zvinhu zvake Kana zvaakutaura. ndokurova kwariridzara dzamwe. Ena ndokurambira. Ndokumamisa zveshuwa. Kana umbokurambira kana kuti Ah, ah, uyu mfana. Vapana. Ndokaumburudza. Ah, iwe. Imbopowa mad mado mogo. Ayo ndokupa. Unokuda mumburudzira fodya. Usairove wangu. Waiziya? Pane mhosva dzimwe dziye dziye dzekuti Waiziya? Nemogoka. Wozopiwa mari ka after materese tatenga mogo iyoyo. Wozi ire 20 cents unokwanisa kungoikava but asiri. Asa waabere. Naimdzava. Ukatenga unobiwa everyday ka zvakaitika kudhaya. Aiwa. Aiwa. Chipa mogo kani. Yani ku. Inouraya mogo. Mogo yani. Inokuuraya mogo. Mogo yani. Uri kudai kwewako. Oh, hanzi wo mogo. Gara ko piwa. Eh, piwa mogo naye. Unganyime ungade unyimwa mogo. Mbokanomboyo kudamba. Tsvaga wako wega. Wangu haudi. Saka unyima nemoto. Akanzi anopenga iye unoramba. Anonesezeni. Chandoona kuti wakarevera mahara chete. Yari. Oh, ndienda ipapo Tony. Achaura ari panapa. Ndomunonetsa. Ana kana power randinaro iri pana. Ungamudonhedzere zvawakaita izvozvo. Inini inini ka ndotoda kurwa naye ndakadhakwa. Kana ndisina kudhakwa ka ndomuuraya. Ndizvo bhozi zvautaura. Apa munofana tomurova imimi Kuda makadhakwa mufanira tomurova. asi makanyengerana musikana mumwe chete neana. Makamboona avo zvinonha mumuto. Ndakazopiwa zita iri mumashure make sei ndonyaya. Rechi. Makanonyenga musikana. Mhosva yako ndei? Hanzi Saka yo mad mado ungati haasi kuvhurika here kudo. Ari right mukoma but wawa unowanzwa ipapo. Uchaipisa zvinhu zvinonaka. One are talking about beer. Mwiwa. Wawe, kumwa wawe ero. Wawa iro. Chisombodiya. Anogona kubvira. Ah, ndomwa kasoro chai. Handikumwa kasori. Eh, ikasori. Yatire ticha ndomwa. Ndomwa kasoro ini. Ah, gara pasi aiwa agara ako pasi. Tawa ndomwa kasoro. Aruramba kuti kasoro ndiani? Agara pasi apa. Kasoro. Kasoro yandikumwa. Usasvike nemusombodhi wako pano. Ndati ndikumwa kasoro pia. Kaso. Kaso pia. Ona mautazona. Ndikumwa kaso pia. Kaso pia. Eh, gara pasi uko nekasobhiya yako. Ndosaka yakurova kudaro haikona. Kastori zvishuwa. Paneyo ndoonokwaziva vanhu vekumasvingo une problem. Iye akamboti vanhu vakuru havarohwi ndiani? Wati gara pasi taura nyaya. Vapi ororove vanhu. Nongedzera one. Nongedzera one. Akati vakura varowe ndiani? Tinongedzera kuita sotione munhu. Nongedzera one. Nongedzera one unorova munhu mukuru panapa. Yeah. Zviite katori. Ndouye. Upi waunorova munhu mukuru kwaura? Ah, mukoma musi munhu mukuru. Pane vakuru imi. Aya munhu mukuru usadaro iwe. But uri right, munhu mukuru kwamuri. Kune vakuru kwavari. Tangira pamuzi chaipo chaipo. Kana chikopororo unokopora. Saka kana uri pamudzi utaura ani pano? Utaura ani Midzi yacho yauri kutaura ndeipi baba? Ndara ari panext pako. Eh? Kwatisa vanhu iwe usadaro. Iwewe. Usadaro. Usadaro. Akasiya unokauraya. Sabati. Ndokupfekedzwa shuzi. Ah, mafanisa. Handisi munhu mukuru. Aiwa, Mafanisa. Makadaro ndikabata rimwe racho zvii zvinoitika. Bata. Hani munodira pasi. Donetsa. Handidi. Sei. Munhu anenge aitovhurika sekuseka unoziva. Wazviona? Muregerereka muchimuziva kuti anopenga zvekudaro. Abula moga. Hapana ba, ah, ini ndiri kutaura nyaya dzekuseka. Hatisi kutaura zvekuti hanzi torwisana kana tata. Hapana bati kuseka isusu. Aiwa serious achina munozorwa. Aiwa. Hamuna ninga. Maine maine ndadokoma kufaite. Kufaiti kupi? Handidongoita zvinhu. Ana munongedzera munhu ini. Vati mukoma musimu. Ah, ana nonge ana kutora zita remunhu. Ana munongedzera zita remunhu. Kuda ndikubveure. Nenyaya iyi yakuita sei? Kongo chinoda kurova vanhu vakuru sei wakukwata. Madu madu. Kobhutsu manje. Eh, kana zvigunu kane 1 Kaise Chimamira timboona. 4 Kaise mfiti. Kaise mfiti. kane kane double. Vane vana wait ava. Kaise mfiti. Kaise mfiti. Wona kuspinisa baba. Kana kuroera pasi. Uziva kuti Chingomuregerera. Muregerere. Muregerere kuda. Wazviona nadeni akakuda. Wakatu. Abacheka. Ah, musikufara kakuda musanyepedzera kufara. Unondiwa vaka uri mukoma wangu kuoneka kudzorera. Uri mukoma wangu. Makadhakwa mutondirova imi. Ngozi muri mukoma wangu. Takagara nevavengi padhuze. Vaenga. Wazviona madu madu kuti kuvhurika utovhurika zve. Utaura chokwadi chacho. Aenda. Iwawa iwe usapomudzirwe ka usazvidhakwise zvekudaro. Maboda. Asi mati. Mati Angagara padanda apa. Kupinda motikari gara pasi apa. Pamamonya ipapo. Gara pasi. Right, mati mati. Tikambodhakwa dhakwa pano tombofara fara. Une kanhamba kanywana kakatorwa namagiripi kwanzi ungochiruwo kuti uda kuti timbokanzwa. Karowa. Aiwa kanorova. Hauna karova? Asati. Chikarowa katipedzise. Karomuka but kana ana grip ana grip vanotorova vachitioma nhamba. Kana ndichima Mbokarova timbokanzwa. Uya apo magiripi ugare pasi. Mbokakanda Uya ugare pasaidi apa wanhu wabva waziva kuti ndani magiripi. timbokanzwa kanhamba. Gara pasa. Kwanotenga kuti azvizvi kutyisa ukutyecha Simukira pizza. Naye kuita nga kuita zvinhu zvikutyisa. ukutyei pazvinhu zvako iwewe. Uone mhosva iwewe. Saka unotyei? Agwekwerera akaimba nemazino akakwana. Unotya ndiani mhosva? Hanzi agwekwerera akamboimba aine mazino akakwana asisina agwekwerera. Waiziya? Usavhunduke pakuita zvinhu zvako kana uchiita zvinhu zvako zviri right. Usatye. Bozi unonoshera zvinhu zviraitika but nekutya kwekwera unokanganisa zvinhu. Waiziya? Chichimbeka rekodhi yacho manje. Usatye zvinhu zvako maitiro ako unoita everyday. Ita maitiro ako iwayo, ndo maitiro ako achazvichinjawo. This time handina time saka imba maraimi kurova ngoma haisi crime. Atira motsika rekodhi mudhara sorry. Tamotsika rekodhi. Mudhara sorry. Mudhara chimbonyarara kani. Sorry, 2 minutes. Ima masongo acho anti achika anokanganisika nethrough zvinoita sei. Waiziya? Chipapa pandatorasa chi memory. Chitika. Memory. Sakukamwe. Hautesa kamwe. Ayewa, itori level ramaseta iroro. Eh. Ama zvamaita ipapa, mati shh, which means shh. Tofanira kunyarara nyangwe pava chiimbwa ikoko kuchitaurwa. Tatongonyarara katese, hatingatadza kunyarara panzi shh. Tenge togona kutaura stereki nepanzi shh. Tati usadzima. Une rudo kwandakamuwana musikana ndiko kure here kwandakamutora mukadzi ndiko kure manhamba ka katichimba manhamba katingotore zvinhu lighters zvezvezvi bcause katidzamisa pfungwa ka, What what are you going? tonetsekana music iyi iflowing chete unoshora ndichishiri chichi zvimwe zvezvi unotobva watoona music maruva emusic futi anganoimba kuti uri ruva rangu bhebhi zvimwe achitodaro but maruva Maruva. ruva ndere munhu wese pazvinhu zvacho but iwo kanzi uri ruva rangu kana kuti uri ruva rangu but itori song tsa music but ruva totoriona tese apa pane maruva arapa maruva but mwana unobvunzikana ruva rangu mwana unoti nhamba rangu pasongo yake singa zvachirwa nauyu kunzi ona nhamba rova nhamba reri asi rova rimwe nhamba rimwe raakutaura pane rimwe nhamba rekuti raataura rimwe rekuti makazomuti mufanhu ane nhamba raakataura waiziya mubatsire mugeto vafana vadiki vanongodozvi varakatozviwo vari kumberi Alright, da. Zvinhu zvavo Mad madu. ende anenge ariwo kumberi pazvinhu zvavo maitiro avanozviitawo Mad madu. musavasoriwo pazvinhu zvavo zvavanoita Madu. munofanira kunzwisisana navo Konga songa. Mad madu. Chimoresa hama neshamwari dzako akati akupedza zvatakuita. Hama neshamwari hainini, hama dzangu ndo dzakawanda. Ndinoda kutanga kumhoresa vanhu vari panapa. Big up, Mad Madu. Ndinoda kumhoresa amana inini ka. Mad Madu. Big up, Kana- Mad kana Madu. kana ndichikanganisawo zvangu ka, ndichikanganisa mufanira kundiudza, mufanira Wagona mfana. kukanganisa because mukasandisiya ka, mukandisiya hazvisiri izvo. Eh, hande chimoresai vamwe vacho. Chikoro chakakosha mafia. Hanzi mhoresa hama kwete kuba. Makadii ngomakuda? Osha. Kuma. Yasumuka apo. Amuna kukanganisa kuriko. Maiziya? Hakuna asingatadzi. Oh, do, do, do. Zvekuda zvitenge hapana. Iwe utoripo pajuro kusengeja uri mukati. Oh, do, do. Uya kuenda uko. Madu. Kunoona uri kuuya kuno. Iyi chamba rambobhemo chamba. Mfana, mfana. Ndakanzi chii? Abo. Asi kuchamba. Hausati wapedza ka, hanzi mhoresa hama. Ah, moswa. Kana kunze kwenyika. Ah, dziri kunze kwenyika ndidzo dzikwani. Kana vhai mumhorese, mhoresa kana mai. Vhai uyu. Vai uri bho here? Finchi uri bho here? Chitanga uri bho here? Jomi uri bho here? Kodza uri bho here? Vanhu vachakawanda havaperi amana, tosvika mangwana chimbosa vanhu panapa. Koza ari bho here? Ana gogo. Ana gogo. Gogo vari bho here? Gogo. Makadiko. Gogo wangu. Kungomhoresa ubva timhoresa vamwe vanhu vasipo. Handiti? Tomhoresa vanhu varipo nevanhu vasipo. Pazvinhu zvacho. Chaizvo chaizvo.